Ruvarashe hama dziripi my sister. Mweya upi uyu wanga wakupinda wekuti iwe unozosira sekuru wako chironda chekuti chichagara pavari chisingapore. Welcome pano pa Tirari 263. Kana nguva chiri munyuwani iri first time yako kutibata muzvara nhasi. Chandinokumbira ndechekuti subscribe pano pa channel kuti usazosarire pama updates ezvezviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nyandwa nezvemuzvara nhasi inyaya ya Ruvarashe hama dziripi. Ruvarashe hama dziripi mwana wechikoro ane 14 years. Anga ari mugare uyo we Waterfalls kunonzi ku retreat. I think vazhinji vanoziva nezvako ku retreat ku Waterfalls. Musikana uyuyu akadira sekuru vake mvura inopisa. But sekuru vake vachibvunzwa nemapurisa vari kuti ndaangodirwa mvura hasi kuzova kuti zvakafamba sei. Ndo zvandikunatsoziya. Vamwe vanhu vaisa pfungwawo dzavo vari kuti sekuru ava vaida kubata muzukuru chibharu. Pachinoshamisa kana vaida kubatana muzukuru wechibharu, musikana uyu akatiza haasi kuwanika. Kutaura kunogwa ari mubishi rekutsvagwa nemapurisa kuti akaenda kupi ende zvakanatsofamba sei ataurawo pfungwa dzake. Iyi pfungwa yekuti aida kurepwa iyi iri kuiswa pasaidi nekuti iwe kana waida kurepwa wakazotizirei zvekugara musango kutsvagwa nemapurisa.